HighCourt finalize a Wicknel Chivayo a divorce settlement ne-ex-wife yake Sonja. Kusangana kwatinoita hapa pachannel yenyu Harare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichiti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks, garai mabaya pakani subscribe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yaWicknel Chivayo pamwe chete ne-ex-wife yake Sonja, apo pari kutenderedzwa mapepa anova ari mapepa abvumirwa neHighCourt kuti Wicknel Chivayo abhadhare mari yedivorce inokwana kuita $5 million for maintenance settlement. Apo pari kunzi Wicknel Chivayo haana kukwanisa kubvisa yese panguva imwe chete, abvisa $2.2 million yaabhadhara, ezvinozvo kwasara 2.8. iri kunzi iyo apa 30 days anofanira aipedzisa. Sezvo tikuziva kuti nhau iyi haisiri kungobatwa munyika yeZimbabwe, ende akafaila mamwe mapepa anga ari kunyika yeSouth Africa edivorce ekushare property naWicknel Chivayo, asi nhau dzataurwa chete muZimbabwe kuHighCourt, nhau dzabvumirwa dzekuti abhadhare mari yemaintenance inochengeta vana vaWicknel Chivayo. So according to news zviri kunyorwa pakasiyana siyana zvichiziviswa zichinzi the High Court has finalized the divorce between Wicknel Chivayo and Sonja Madzikanda through a consent order that include a $5 million maintenance settlement with a $2.2 million already paid and $2.8 million due within 30 days. The court also issued a detailed co-parenting arrangement awarding Miss Madzikanda a primary residence of the children, while granting Mr. Chivayo structured access rights and require him to be personally involved during a conduct period. For children maintenance, he must cover living expense for 12 months before cost transition to investment returns where possible. The court further directed that future dispute be resolved through mediation or lawyers before approaching the court, and order that property divisions will be handled in a separate case with both parties paying their own legal cost. So muZimbabwe ndona wiri kutaura kunze kumadzita redzimhosva uku vati vari kumaita nezve maintenance iyi ichange iri mari ichabatsira mhuri yaWicknel Chivayo, vana vaWicknel Chivayo for 12 months, ende vari kutaura ivo vachiti zveproperty ichange iri imwe kesi yavachange vachivhura kuti vanoshare sei dzimotokari dzina vaWicknel Chivayo, maproperties, makampani avanawo ne-ex-wife yavo. So ndona iri kutenderedzwa ichiziviswa mazita redzimhosva yaita kuti veruzhinji vatauro zvakasiyana siyana vachiti this is a different case though this one ndimukoma vanga vari applicant vari kuda access to children plan clear boundaries pa children maintenance yedivorce ichiri pending. So vanhu vari kutaura vachiti Wicknel Chivayo sezvo ainzi kuvana uku aisanyanya kupiwa mukana kuti aende noona vana vake, so akaishandisa makoti kuti aite kunge abhadhara maintenance kuti akwanise kubvumirwa kuti azoone vana, asi divorce apa haisati yaitwa. Ndidzo nhau dzatakabata pano paHarare Networks, patinobata nhau dzinenge dzichiitika, social commentary maererano nezvinenge zvichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Tokutsigirai nekusubscribe pano, nekulike nekukomenta mavideo edu.